Sunday natone mumwe futi. Ona inini ndakaudzwa ndakanyatsonzi sorry I slept with someone. Ukire bhazi vela wanosina mari anonzi sikaini ndikabhadhara ndikobhadhara because ndikuzoda chi kokungoenda kwati talimonokeza right zvakafanana zvinhu zvakafanana because inini ndikakupangirira allowance kamu ndakecho ndakazorwakakati atinombozopateka panonechese wapedza oda ukapuchirwa after that wandakatambirira mari yake chero nehangu ndisina kuzorora naye ndakazviziva tachafundira sex vezoti wakarara ndosadhaura kana sizorera wakarara kukusonera urimo mudhraum yamuya nemashira ndokusiya musoro chete apapa tomborovana wakadaro hakuna musikana tingachibuda zvevaserious hazitobuda then vakomana vanotida vanofunga kuti tiri handitogeti. We are the voice, the vibe, and the solution. The show isn't here to lecture, we are here to grow with you. This is more than just conversations. It's a movement built to educate, empower, and reshape how Gen Z see itself. And this is your favorite host of all time, Munya OG with the Munya OG podcast show. And we are back with another show, which I'm 100% sure that you're gonna love and appreciate, which is called the Gen Z, which is called the Ama2k Gen Z talk show. So guys, as you all know, it's an Ama2k program, so we need to discuss Ama2k related topics. So we should discuss about relationships. So I'm going to out there, take their perspective pertaining to my relationships. I think you all know that Ama2k abasiwe nyanze ujolo, abasiwe nyanze my relationships. So I'm going to say the ideal type of a man or of a lady. Okay, so in my type of a man, you know, I'm not pay attention. Anondida as well. Achindi pamari. Not for you, but Mari. So, I just need somebody who gives attention. But I would just say with an Ama2k person because I can't handle the honor. Please. Oops. Nyama sisa murutichiyo. Paufisi. But inini hangu as for me inoda hangu mnangakwana. Ndochukwa inoda mnangakwana. Mnanoziya zvarukuita. Kunge aripasenini. Mashotsa manisana kukandiri. That's true. Okay. I don't know if he's going to any now. First thing that I look for in a relationship, I want respect. One should be respecting me, understanding me, and I'm always wrong, especially in public. I don't want my man to be lecturing me for one. Torane me for private, support me on public. Quit roji ora yachakari maga. Okay, so I go for respect and money, not forgetting money. You want money? So anyway, relationships. Bae Allowance. Sada kuti munhu wese angokwasotisana ngekuti zviriko zvofanana mari. Saka ndichatanga kuvarume ari kumbotangana nyamashi. Ndichatangire kuvarume since dziri nyaya dzemari. Munochimba Bae Allowance.
inini hangu I believe kuti tongoti first week uzana nemunhu wako achiti next week munhu wako takutomutsvagira basa mutsvagire basa awane kushanda because inini pavaida ndikushanda handingambokwanise kubudisa maBae Allowance but ndikamutsvagirawo rake basa at least anenge achizvika zviro mumasini edu not kuti anenge afanira kutoexpecta nini kuti ndichabva ndadai kana kuzvinzwisisa ine ndokubvumirana nemi ndari 100% zvitodaro. Okay, inini I think Bae Allowance ka. Atingaiti Bae Allowance as such, but ka. Pani bondi yako orange kuti I need this ka. Yato marika, ufana tondipa marika. Not kuti by month end ufana ndibuditsira mari what. But panina kufiro ndo mari ufana ndibuditsira. Okay, the question is, why do you feel entitled to marry this work person Shanti? Okay. The thing is, auntie, you need to relationship. Chinyamachi, one, baby, we are kumba, we are watch. No, you don't watch. Some kind of basket. Exactly. As long as the children come back paid and some kind of basket, I deserve something after that paid up watch. Can we deserve something after a bit of basa? Which a basa? No dingo to whatever my reals watch on back when watch a t-shirt and that $10 or that $5 to perfect to last watch a t-shirt. No. Okay, wait. I think in Komanaka Kwana, a gun to reserve Stragandamar. Komanaka Kwana, and to reserve Stragandachi. And Saga, Pipe which has it's not like into one, and you put watch it or something, what but I deserve something. They told you that man. Right, when I choose a man, Maria to move to Jazz with some soul. Why? What you are my, what you are 100. Maxine, Muscat, what you need insulation is $80. Yeah, because the money is not paying. Yasha has name sorry. Yeah, As name sorrow. But they can't use name sorrow. Die mighty when kana munhu wako baby ndaenda kwakati kwanzi kuti our project zviri mukasai kuna kuti chizo kuda mari project insulation inoita ngari base unayo 2 weeks wabvisa $80 wabvisa basa asi kuidzosera kuti momo udaime mari kuti munhu anoiswe futani $15 kuti isusu pa 6 weeks tongoti pa 6 weeks huku dzako wakuzitengesa une profit ndozvo zvine musoro naindinyebe supporting you. What was your question? Like the original question about allowance. Question engeri pakuti munanofanira here kupiwa Bae Allowance relationship. Musikana unoita asati munhu musikana anofanira kupiwa here monthly allowance mudziso wake yetwarodanana. Unofanira kubhadhara unopiwa pay. Okay, I'll say it's not a must fit. Muskana atofana kuwa monthly allowance. As muskana ana kuwa man. Okay. Yeah. Don't do that. Yeah. Relationship ina disukira man and kuchaga moyo. But then relationship is the trunk. You know where there are branches. Kama branches are from do magifts, marry. Thank you. Chango man, I'm in a relationship and we are having sex. We are not married. What is it all good relationship? What sex? As soon as sex, what sex to enjoy? Sex is not why? I'm scared of something to problem, but I want to satisfy. Why is it? I want to satisfy you on relationship. Anaki will. So we are name relationship. Question now, do you scan we are name relationship? Chicha kuunza. Jahu ya nesh we are scan. 6. Muskana asikia ni bode chetu relationship. Angani. Ichukilo tinga uto feel like a main plan. Team think. Ayewa. Says who? Because I was already feeling like a main plan. No. It was so ndiri muskana wako friends, ema ndiri muskana wako. She got my nude pictures angwali. Unafula say.
Ini personal and basa nacho. Was You like was in our school we never made reputation in any way. I'm not sure when you are No, wait. I'm not sure when we come back when Ulimsikana akakwana unokuzimutiseni. ndio sana kutaura. Was kana acho msikana anofunga msikana akakwana. Okay. Manutsi A. All right. Then probably it means ukudana nemunosingade apana but Iwewe knowing page kuti vanhu pese pavanorambana. Let's say ini kudana nevikarambana newe. Mapictures andanga kubuda ndi aya time chazolava. Ndoda kufirira munachaya next anditi. Iwo bwanise ndiramanu. Unongochitembei. Okay, wait. Ndoba nenyaya. Nyama shasha is very much and the moment you're not sending drama pictures and take them love it doesn't like relationship. Now my pictures unondi kumbira ndokupa ina sana mukumbira pesa anofunga ngatore chokari pesa anofunga anoda manutsi uzomashandisei unomashandisei manu iye paanopinda mubathroom achitora kuti akuite ndikuda unopeka auita zvine musoro anenge asina kukwana munhu anenge akakwana but time time iyoyo shamalove inenge iri mbrain ndo inenge ichikontrola ini ndoda munhu akakwana akakwana chaichaika ahambowane nguye kumuturira manutu akakwana ko ukandifadza nezvimwe zvinhu zvisiri manutu hakuna zvinhu. Okay, it's not like manudzu aya ndangweri kana kusendiraka ndida kumbira unenge wakumbira ndobva ndakupa ukakumbira ndofana unyima right tona nyaya iri fano tu vasikana vanosiyana. Okay, kune mwana ungosenda yega anoziva that type waripo inini ndakatombopinda situation yakadaro ndakatomba masendero banditombopedza umaona ndakabva nangobhuloka munhu pachatopera ndoitenao wai ndikutaura nyaya kuti manuti ana basa inini kwandida ana basa wai uri munhu waya kuti ndikauya tomboti ndinewe t2 ndikwanisa kukuona ndega inini live usina kupfeka handiti saka zvokuti ndisendere pafoni ka zvinhu zvisina basa handinei nazvo inini ndenaenda ndadzokera kumba kwedu yonengotumba kwedu ndingodawo maona ndada kutobvunza something wadanana nemunhu tomboti mani wasendera uyu manuti ako handiti marambana wapinda murelationship nemwe munhu wasendera uyu iunoti afambei mafungiro ako va5 vari kukumbira vese vanombotorai vasana nevanhu 5 vari kukukumbira uchisenda akazotanga kutendera iwayo ka do atinoti the crazy things we do for love. Because wandikumbira nobva ndakonyema obviously uchatofila vakomana munosenda you guys because you just DM then bang when a photo. You also know what usual. I think I need you now. So what do you want me to do? Who that would you put to me the pictures and obvious case because I made my place. But girls, munoti nemukomana kusendra message achitadzi zviri sei zvinhu zvavo like I am guys or something. Zviri sei zvinhu zvangu zvimi apa ndopanakira nyaya dzino since kana ndichirwa upkeep ndinyatsozvimaintaina zvimendena zvinhu zvangu semaplace kune munhu ata zvemushikashika munhu ata zvemushikashika anopuwa mota akabvunzwa kunzi mota ndeyani panguva ndeyake because ndiyarikuita zvese anoitisa pakawasha anoita sei as long as nini ndiri kukutekera zvinhu zvekuti iwewe ungoti apa muridzi
Aiwa, atikuramba kuti you are the owner of the things but the question yekuti munozobvunza kuti like zviri sei zvinhu zvangu. Yes, unofana kupindura zvinhu zvako zviri kurwadza. Those are things that kubvunza. No. As long as inini ndiri kubhadhara kuti izvozvo zvinge zviripo. Ndini muridzi wacho. But the question is now pending. Yes. Okay. The question is now pending. Nela anondipindura question yangu. Wachiti musikana anoya relationship. Ngotaura chaunoya nacho relationship. Jonathan Chaiwa have added value in my man's life. Kutaura zvinhu 2 or 3. Let's talk about my. Okay. In relationship, like my past relationship. I don't know if he's going to say this. Can I ask Rimuna Noranziora? He can confirm. From comment section. Comment section. Which is one of our Bae Allowance. Exactly. I can help you if you need money. And I was giving him money for real. But you have to get more from it. And then I wasn't looking for that Yeah. because okay, it would be too personal. He was supportive, but I was more supportive. And I didn't want anything in return. I just wanted him to love me like normally. So my relationship in and out a little bit independent. I'm not that financially stable. Kana muchida mari even if tikaenda lunch tosangana pakati. Asi it doesn't mean mari yako akusida. Makanzwera. In short, at least relationship I was at 50 those are my relationship was kind of 50-40 and I want to see this honest. I need your mind would go for 9 to 10. Those are the two terraces. No, it's not like the papas don't need to go 150 and it's for 150 yoyo pandinge ndichi pandikugara nini ndikubatombo let's say ndorienta nditi ndobhadhara rent $50 ndobhadhara $100 $100 yoyo ndikuda chikafu ndobhadhara futi uda Bae Allowance. Ndozvandati musikana akakwana kana iye aindozoeni ndine maparents anditi pa 150 yoyo iwo kutotomirwe pako chiti Bae Allowance. Patiri kuti Bae Allowance ka atisi kuti tipe the whole pay. Chero kata $5. $5 shamara. $5 yoyo yakashanda mwedzi wese. Bora ndotenga ni mapenzi ukasanipa mari yako. Bora ndisi kwa matenga sei. Question of the Bora saka shamkomana utotenge mapenzi. No, unotenga bad. Yes, ndikuti yo wapo mraundi. Right. Mapenzi ana mali hizo pesa. Bae Allowance ni damari. Bae Allowance to the maximum. To the maximum. To the maximum or minimum amount you expect is Bae Allowance. Okay, Ojia. Ndatanga ndati zvonizvo. Problem yanungana napanapa. Tinenge totodhilana nazviro zva Bae Allowance acho chii. Dzimwe nyaro dzinongoti munhu akuzoziva. Isusu tangodzoka panyaya yekuti uye achanzi Bae Allowance any amount Bae Allowance anditi. Vatabvunza tikati Bae Allowance ndingodoiti zvikanzi ndotinga mapenzi. Vatabvunza tikati before ndisati ndaapo inini mapenzi vaitenga sei zvikanzi handine mwe munhu akaripo anditi. Saka isusu tongodzoka pasi tingangodzokera pastage yekuti iwewe unofana kuenda kuna mai wako ngoti mama ndisina mapenzi. Mira Then let me answer you ipapa. Munataka baba tenga mapenzi Bae Allowance. Just because Bae Allowance chii. Exactly. That one because ini honestly mupenyo ngansana kuti Bae Allowance. Ndakapiwa upkeep money. How much was it? Like the one. Yes, Mira. Ndakapiwa 400. Wow. Like no then yangari mari yekunorwa musoro ka nekuiswa venews nekutenga mapenzi ina handizi yangu Bae Allowance. Right, tadzoka panyayo mapenzi aita $1.
munhu anoisa manews tikati Do the bigger it's money. Why don't I need $10? That's the point. shmirai aisa manews hanzi adhura pamwe e15 timarondera. Nah, I don't do that. I'll actually go for 25, 30, Alright, depending on 30 Indesikatena. plus dollar yaya ya 31 plus Why are you calculating that? wawakupa mari Ndakatenga week. yemari 120. saka yachi ya 151 ya 151 muzapera pa 400 anja basa remu Imbinga. right tufana dzuma kwa situation yoyo angari mukesi wapi my age utaronza age angakura sei Angari mukomana wangu ane 36 years. oh Exactly. I That's the doubt point. No, you don't. Why Use the same person. why ndikuti Apa makufananidzira mimi musina marika. anokumberi muna ne36 asikuramba zvitona sina mari 36 dzakawanda. but 36 nemakore edu ka And I'm actually the Nemakore personally. even men ane 40. If I want him, I want him. Age is just enough. handikuti makore ako ndatane makore edu isusu azvikwanisozvikomberi muna 36 because I think I'm going to 10 years or 12 or 15 kusvika pa 36. Ayewa, I was kushanda sweetheart. Aye, wanzikuna mimi ushanda. right the level that's 1000 a month and you 400 I know. That's true. Because even when you are in Ama2k, and I actually get, let's say, if I want to punch it, we go to marry a lunch. That's where you gonna go for lunch. right ndopanzwa chiti relationship yoyoga yange iri life wakazvuma wozi tikatasa parelationship yoyoga izvezvi kana kutsvaga mumwe munhu izvezvi anobudisa mari yoyo achiti haafu 100 achabu Then can I answer you panyaya yekuti chirakapiwa 1000 haape musikana hana mari no kana une mari honestly chero kandipa 100 ka hauzvifile whether do you actually know I've noticed kana munhu ane mari mirai kundikate ndakakula I've noticed kuti kana munhu ane mari whether munhu kumuda hausi kumuda as long as are around you chero kampa 2000 hauifile kuti yabuda. That is why you find kuti mukomana asingakuda nomutengera mota munhu anoda akasamutengera right mababy fish mababy fish ways munhu isada robata fish ane njira kutanga akanda kuti abate chi abate fish ndozvabane mupesi wakutaura yega kuti imangani kuna ndakampe aufakabata gunzu nemaoko gunzu ambofa waribata nemaoko handiukwanenini it was so fortunate that I became the kind of person that he wanted. Exactly. Because we can just rhyme according to the character. Nekuti anga achida munhu We ask what he andina history and you know that ndakaitsvaga kaishaya history iye ndiakaitsvaga kaishaya history terera ndikuda kutaura kwaari ari kutaura perspective yemunhu wangu history akabvunza vasiriwo no terera shimira ndikuda rini pane point yangu ndepekuti munhu wese ane history ini ndiri panapa ndine history but history yangu zvamafanana history yangu kabvunza uyu pamwe ari munhu anga achiziva but iwo kana uchibvunza uyu haizivi andibvunzwa wakabvunza munhu asiri saka ndati handina history iriko ndangati akabvunza munhu asiri kwaari I became the lady that you actually wanted and I was playing you go munhu wekuti akapinda murelationship macho imomo pane keyword wataura what you were playing I was playing along. The wifey role. You were playing along. I was playing the wife material role. I didn't change. Whereby
why you be like, baby, I want you to wear a nice dress. And then coming that. to the I got to picture. jump. How high? I will ask how high Okay. you No, want me yeah, to no, go. kana muti kana pane mari unokwanisa kuita chero chino. In short, my relationship is my business. Exactly. For me. Relationship is in current. I used to be business. Yeah. Not even. I used to. It's for life. Yes. It's for life. Relationship, a business back then. Yeah, I did. But this one is different. Definitely relationship. Relationship. Let's say kuti wamwana ntika. Wachongomona achifamba just then he asks for your number. Move my share number. You know nothing about him. Just in mine is a job. So more like me and this that was anything. But when data should have gone over my push ne shorts, straight on yeah, me no that's for kasi. Then I get in a relationship. Those who tanga kunzi, okay baby, I need to take you out. Let's go for lunch. Let's go for a dinner date. I'm getting in the man. Let's go. Pepe, it's so like marrying to age like permanent to go to Buddhist cheating over. But you're going to run a motor Pepe. I just feel watching a name. I don't put magic and Maria. What would it have mad could take a few? Name apa chance about. Mwana chinoitika pamadhiri makangobvuma kuti imimi masikana zvese zvamuri kuita ngoti part of it. Why mira ndikudze kudaro iwe ukaita mukomana wekuti unomudza kuti kuda mai wigi ndaona yasoso zvanditi then iyo babhe gogangonyarira nyaya yanditi kobva pazoita mweya unongomweya tomboti munhu yeye uripa lese uripa tuning stage naye anditi wobva wamudza obva aitenga mira aitenga wigi iyoyo anditi izvezvi tagara panapa wako chaiye chaiye wobva afona unoza mudaira but uyawo yakatenga wigi iyoyo unomudaira ingori duty pane mari ndopauri esinge kuti pane mari but zvakudependa kuti iwe nemunhu wako muri kunzwanana kusvika papi munhu wakanga kuti haana mari kana ari munhu wako trust me unomunzwisisa asi kana ari the other guy wekusaidi akandanda mari adipo zvinzwisise mungoramba komunekabhezi yekusaidi ini naamba ibhili kuti hakuna musikana nemukomana wangu undiramba inini mukomana wani ndinaye ndinaye izvezvo wait mira inini mukomana wani mukomana wangu vanonzishumba I have to first confirm Shumba-Bae, guys. Shumba-Bae. Why do that? No, they don't need to find any. In England, we are going to do that. I don't know. What happens that we sound much not easy. Okay, it's fine, guys. Mukomana wangu Zarake, I don't know.
Guys, Azviti. Nah. Why kunyara na? No, I'm just kunyara. Mukudani ari But kuvanhu. more like the first Kana thing, usingade umtara murume wemunhu. in order to be here, I first confirmed to Jamgon there. So Whatever you know in the video exactly. By By then, he's the type of person where Kuti, I have to first confirm everything before saying anything. thank you. Ini tachokuza Timfonere. Personal phone. Question why is that relationship so reserved, or why is his name so The reserved? why I would the reason why I would reserve our relationship is because I want him for my own. Number two, I think on our third episode, I'm gonna come to my invitation, inviting you guys. Kuchi iwewe izenjisa kuweza usilotola nyoti panapa but mchizi maenda out paita plate ine ma prawns munotanga kutora ma pictures chimbuditsa Yeah, in to put some poster. and iwewe no in the page uti pa contacts ako pa list ma contacts unaona unotora pa mandosika pa 100 wa poster watatu 100 waone sachiyo chochote panaona The reason why I can say it not now, but I'm gonna say it. kunyara naye murume No. mesela uyu Make sense. Shumba. I'm respecting my man, guys. zvafanele inini mwanzo kuudza Instagram scan wangu Tell us. boza ndinyare naye hands stays vanomziva asi ana mutaura kuti anonzi stays makamuri why is it wewe wataura wakiwa ungwe munhu yangu wataura mutupo kana nini mbiri pana panjera no, right. But ushumba wacho wakera sei. Guys, in that the reason why you decided that nobody does it. The reason why you decided that nobody does it. I got surprises for you guys. Like soon. So I want you to feel surprised because the time I take out to sit on the lights. You get the point. Okay. Change that. No, I no. Okay. So we actually planning because we're getting married on the 21st of August. This year. I told you. What's the price? I told you that. The name I'm gonna tell you on the 3rd episode. Okay. So when we find out, varume vanhu vanorovesa ndo zvandakutaura vanorovesa zvisingaiti imimi waimungunya iwe uda zochata nemunhu wako mudaita muda kuita saka ukunyarei kumutaura izvizvi knowing the fact kuti iwewe naye ati anodana nevanhu hadane ama2k I told you my man's age now. Even yesterday makapinda pa group call. I even said it loud. And ndakatotaura zita ndinotokanganwa sei ndakataura zita nchikudzona ida kubvunza chinhu iwe akafirwa kwana akafirwa mukadzi chimberane mukadzi maane date kudhara why usiri kutora apa tione plan here
Mane anagotidza zita Exactly. mai musandise role model yedu ndo vatiri kuteedzera akazanakubreka mwoyo sanchade kupublisha Okay, let me tell you about my first relationship. In I dated Ama2k. That's the reason why I think per age I have to work on. But still I dated a boy. Akatipa surprise Maxine. Ndo pakatipa surprise. Yeah. Sa iwewe. What the point why okay, fine. Too curious. Yeah, you have to be more curious. But nyeni tikabyodeso. Neshoda kuchora zita. But unozotanga kutrigger zvinhu zvakaitwa in the past. No, I'm very scared. The first relationship I dated a guy who was around 22. Then in Indandiri at the age of 19. Just you could say I'm 25. You're 24. So just you could see you would talk things out. Totanga date kumba koni nchizikanwa chichichichi ozongondimukira rimwe day akandibuka ndudzochazozo you know what, we need to talk about something. Then I'll be like, talk over and I impregnated somebody from church. I think situation yako that's a real red flag. Situation yako I bought those things. Situation yako ilikuwa kuloka ne yangu. I once dated someone, guys, nandekakula. I was used nekuti mfesonga kanifoni yakashira nayo, but babe, I need to tell you something. Never ndafunga what age. Ndazwa ndokuda. Naye we ndashazwa. Don't talk about unogara bona nyasori free. And then that day he was like babe, I want to tell you something. I was like, okay babe, but I gotta pass it. Papa flex. And he was like, I'm sorry, pandaka enda kubasa kukwekwe, I slept with someone. Huh? Like the courage. Because like even no, it's okay. As relationship. I can't continue dating you because it was your thing. I gotta say, ini kana ndichiziva kuti ndinoita musikana uya anogara aitanga ari mukeji. Aiwa, zvinhu zviri planned. Anonzwa zvinhu zviri planned. Munhu ozongokudza last minute kuti hawangu iwe nyaya yako tainzwa yekuti wati iwewe unogona ngori free Monday then musikana kwano nikasara ndobva utsvaga mune Monday. But ndiri kuti inini nyaya andakuitsvaga zvangu inini ndotsvaga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ndozosanga newe Saturday. Ndichimusiya Saturday, Sunday ndatone mumwe futi. Ona inini ndakaudzwa ndakanyatsonzi sorry I slept with someone. Why ndiudzirei kana ndokuzwa kuti uri murambo wega. For me it's never like it didn't happen once. The second time ndakamchikira ane munhu like zvozvokuti inikumba freedom. I do what I want. Ndobuda ndichigora. Like nowadays I'm staying alone. And then those things that you gotta kumba. Some stop at gotta kumba na moms. Relationship because you can na moms. Let me try this. Relationship because you can or even because you can at the other side. Then the secret of na best one. Kurara. Like the courage kunditi anondu zotanzo so otipa ma introverted bestie best. What the fuck? I think wakomana marowa. No. Ime yamotorawa. Mwana tepeni. Noti wakarara zose. Unze drauri ari. Tapia kwa tune munhu wemande. Iwe une munhu wemande wewe. Wewe wakarara ndotsa drauri kana sizorera. Wakarara. Kukusonera urimo mudraumu yamuya nemashiri. Ndokusiya musoro chete apapa. Tomborovana wakadaro. But I'm not really sure. That's the reason why hakuna musikana
ane munhu izvezvi zvikupi zvezvinogonotopa vana vachito ofana naye No, munhu wako why that if kuze kwangu ina haina kumana naye but inini amuzvizvo munhu wangu ka andozviziva kuti aiwa andiri inini munhu wangu iwani havazi two iwani tozviziva sei kuti wanoona kuti zita rake chikuita chinofunga kuti vasikana ntauruvanga vakomana mweru problem is vakomana vanofunga zvavanoita iwoyaunayo ndeyekuti haukwanisi kudana nendirwana. Thank you. I don't know why like inini ndakaflexa nditi mukomana wangu aneni ndega. Okay, for example dear ex swara kondo experience ka mukomana wekoyo akasina aiti hana kumusikana ende ndanyazozvibhiliva because ndiri insecure ka saka pana ngofungira kuti ane musikana ndiri parare chero kuma10 chero ma11 chero masikati chero manero amen ndakutokira ndakudzoka ende tona ari clean then pakazoitika zvakaitika I had a male friend like male friend uyu wayo mufunga netokumudza nyaya yangu nemunhu wangu machatseda angatoronya saka ndineyo message ndipo ndakarasika kutaura kuti if ndenda ndinomukomana wangu nderi was pane nyaya yangu taurika akanseti akamera ndine hama ndavabereki then abvaona chi message ye hana kuitaura zvakanaka because afunga zvakaitika I think munhu wese anoteta reflecting over the phone but hapana zvatombonoita out there because inento respecta baba but then baba vakatedza kuzvinzwisisa vakatedza kuzvinzwisisa pane zvakazoitika and I had to go to his work ndandasaziva kwavari kugara vakutama ava handisi kuda kuwaniye vakati pari bhomana nandaenda to my surprise baba mwana relationship yakatitanga muna February apa vangambotanga futi kutogara muno mumaronda muna February imomo chanzi yakatanga iri Friday mabhuru achachinudza ndati Friday imini nevery weekend nepakati Friday ndokakumba kwake chanzi vanhu vanotorara pamba pavo ndopakatanga relationship but munhu wekuti he looked all loyal ndakatozviramba kaini musikana chadai pano takatozondudzawo ega ndakazviramba but then ndazobata kuti inini ndosaka mukomana uyo anga ari kufunga ndakachita stereki because aitoziva cheating is real noti ari kutochita saka kuona zvomufungidzira kuti ndikuchita chero ndisiri kuchita ka zvezviro zvechokwadi because vani mutoziva kuti ndikufungidzira kuti hausi kuchita iwe uchichita ndo problem yenyu varume kuti iwewo kana uchichita ukazongofunga ndikuchita ndikutochita nekuti iwe uchitanini ndikatochita ka ukandiona unosvipa iwe kuchitira kuti kuzvibate mwana mira pana wekuchitira naye but mukomana ambo vakaenda kumainasi zvesa mitaura kuti musikana ndezvoni woti tenda kurara navo problem kudana nemunhu kurara ndaimbataura ichokwadi ungadai nemunhu waunoda iriwe waunoda unonyatsokuda zvaisho utadzokurara naye kupindura love nesex zvinhu zvakasiyana and sex doesn't go for them. Problem is vakomana if it is you're going to be true with us utombori nemusikana akangotanga kukutenera off nyaya kuti angaripesika wada kuti muita inyeve munhu wese anokuuda nokuisoro samunhu ende munhu wese anoita give kuisoro sina basa naye mianudzi inangu handati boswa pane situation kuti ndakasvika kwekuti ndakambodzwa nevanhu kuti aona musikana wangu musikana anoduwa kudaro but atoti navanhu mamukunyeba achihambira nembotiraiwa inangu vanabvuma nyini but inini pfungwa dzangu ndaisatomboda yeseyo but ndaitonoti dzake ndodzitoda chi ese izvozvo handovaona manje
ndo watazozonayo sawanga waizomusiwa usina kushenda ndozongo ndakazomusiya anogona chibuda zvema serious achitokuda but then vakomana vanotida vanofunga kuti tiri hatitogeti iwe uchindida pamwe ndiutokudowanika then kumsikana ngambo akatoza kuti tapakati perelationshipwakanyenga munhu ngambo iwe unoza ndiyaifunga kuti uchandirama ndokona zvikanzi zvandaifunga ndo zvauchaita nezvakatoitika zvintu zvakasiyana but ndikwanisa kukurama ndichikudawo apaona wese anoda pekurira tugiti nomwe tingada munhu anengango kuti give kuti wamunhu kunakirwa newe give No, what's the point of spending? Kana ndine ndikuziva kuti ndikukuda kutaura nyaya yekuti inini watinondida inini ndikukuda wani ende osamoti musi watanga ndizoa kuti ndokuda ndomusi watakatanga kukudawo kana inawo miri ndolaromboudzonza handifuna ndio ayo inini hausikunakirwa yo uchinakirwe kokabva ndisiya waona kuti mwari unakirwa newe aiwe Choboudza mune direction straight. kana usiri kumuda hausi kumuda kana uchimuda uita sei chinonyadzisa ndechekuti ndambokuramba ndatoti handifana kadana newe adebvumidzwe kumba zviri nani pechitionotori mukoma wakazoenda kushanda ndokuti ndine mukomana wangu uchivira aveni ndikuuda padopinda murelationship newe inanakambokuti ndine mukomana wangu ndinamwe chakamistekaza kupika koyo yako wamtoti naye chakuna nchinyeko hanyazichadzishapira nditone maissues ayawa nyaya yangu tichamire episode 2 but ava tinofanira kubvira chinwani vasikana mungori part of it zvinhu zvasikana akusisa unakiri abhadhara kuti ndiende apa but aunakirwe wese wandakatambirira mari yake chero nehangu ndisina kuzorara naye ndaimbozviziva kuti achakumbira sex apa ndingatore chokwadi bvezi ndingatore chokwadi unoziva bhebhi rese iyoyo pamabhebhi ese bhebhi rinonhingira rinonzoreta aukwire bhazi kuenda kwanhare usina mari anoziva sikaini ndikabhadhara nditobhadhara bcause ndikuzoda chi kokungoenda kwati tanionokeza right zvakangofanana zvinhu zvakafanana bcause inini kana ndikakupa girlfriend allowance ka ndakecho advance bcause ndazorwa kakati zvino takatombosvika pasino ndine musikana ndaitangenda kuchengeta vanhu tu unoziva ndakusendroma message nambuya ese vamwe anonditega anonondipupurira conclusion yekuti girlfriends allowance is not pay isuseatisifana kubataitarisiro ndazofunga poinda muyangoitora vasikana
unenge uchiappreciate it. Ndio kana abvuneka sema place neni mukwaso ngoitwa izvo zvengonzo kuti boyfriend allowance wa appreciate wondi power Girlfriend's allowance, it's a token of appreciation. why to appreciate wakadzi kudarika varume sesinga appreciate kwemi mavakati makadzi Hapana munhu murume anokwanisa achavachi musoro wemba achiita musoro wemba wataura onze good point musoro wemba handisi hausi mukadzi wangu hausi mukadzi wangu hapana imba tinombozobadeka panonechese anenge ati pabasa wapedza oda kuappreciate after that kana nemiu aiwa zviitika saka tinotaura in short ngaimekwe 50-50 inini ndikakupoyo this month girlfriend allowance next month ndinofanira ndakatovozi ndakatomirogirlfriend allowance. I wouldn't say good. It's something good. Yeah, something to make sure that 50-50. But your cousin dated somebody who's mature. You can say he needs 50-50. So I'm not here as mature. Exactly. But we're there. Not putting there. At a point, but plus Ama2k munhu wese wapa Ama2k ndare kana usukubva kubackground yakasimba utogadzira life. Hakuna munhu anonzi uyo asi macho. Why? Iwewe ngatiziseyo example. Nasi wadita muna 20 years anditi mubva marambana. Iwewe waita wani nemunhu here unosvika pakuti wakujerana nemunhu anditi ubva wati the next relationship yako wapindana nemunhu ane 35 years. Don't expect me at 35 kuti aitese munhu ane 20. And wabva mune relationship ye 35 year ukadzoka kune 20 foot the next one auchatoioni. Saka mira iwewe ukazvitarisisa ukabvunza vanozviziva iwe ukadita vanhu veage yakaenderana vese unotoona zinoti ndizvo chaizvo ndizvozvo andikunzwisa Mira ndikupindeza. Namudani kumuna Ndakadanana nemunhu wekutanga. I was 19. Yanga ne22. Ndataramba. Ndana nemunhu wechi2. Ndana ne21. Yanga ne25. Ndataramba. Ndana nemunhu wechi3. He was 36. Inini ndine adani nawe last year.